Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani akanaka. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makapikawo chitupa changu. Ndakazoendawo kuchikoro, ndainge ndichienda kuma night classes, ndikabva ndachizokwanisa kuwana macertificates ebasa iro randinoita. Ndawana macertificates ndokubva ndachizobuda muZimbabwe. Pari zvino ndiri kurarama angu ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Asi nyaya yandauya kuti ndige ndichizokuudzai inyaya iyo yakaitika apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndainge ndichidzidzisa pane imwe college. Saka ndichidzidzisa pacollege ipapo pane umwe akazofind out kuti maqualifications awo andainge ndiinawo ainge ari efake. Saka aona kuti ndainge ndiine maqualifications efake, ainge ava kuda kuronga kuti ange achizondisungisa. Zvino mukoma ndakati ndakagara pasi nemudzimai wangu tichitanga kutaura kuti kwainge kwava kutoda kutodhakwa kweupenyu, nekuti kana kwanga kuri kunzi ainge achazoendesa nyaya iyoyo kumberi, zvinoreva kuti basa rainge richazopera tobva tachizotanga kutambura. Saka mudzimai akabva achizonditi mangwana acho ndichibva kubasa akabva andikamuchira nemufaro. Ndikabva ndamubvunza kuti sei ainge achifara kudaro. Akabva achizondiudza kuti kune kwaainge aenda neimwe friend yake. Ndikati maendepiko nai madhamu zvamuri kufara kudai? Akandiudza kuti ainge aenda kune imwe ng'anga, akaendako kung'anga ikoko nefriend yake. Vasvikako kung'anga ndopa vakabva vachizobatsirwa. Mudzimai wangu akabva achizobuditsa chimwe chibhodhoro icho chaainge ainacho. Akabva anditi chibhodhoro ichi ndachipiwa, ndanzi munofanira kuti munge muchizoti pamunosvika pagedhi repacollege mava kubasa munobva machizovhura chibhodhoro ichi. Kana machivhura mobva madira mafuta awa pasi, muri muvhu, musadira papavement asi muvhu chaimo. Saka mukoma musi iwoyo mangwana acho ndakamukira ainge ari makuseni ndokubva ndachizoenda kubasa. Ndini ndakatotanga kutosvikapo pacollege ndokubva ndakatarisa ndikaona pasina munhu ainge achindiona. Ndakabva ndachizodira mafuta aya muvhu, kwava kubva ndachizopinda hangu ndikaenda ndikanozvizororera muofisi mangu. In fact ndakatoita zvokutomborara because ndakakasika kusvika pabasa. Saka ndakazoti ndadzokera kumba, mudzimai akabva achizonditi ainge afonerwa nen'anga iyo yakamuudza kuti ndainge ndaita izvo ndainge ndanzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita. Ndikati saka vachondiona. Akandiudza kuti hongu, nekuti sekuru vacho ivavo vainge vachiita zvekurapa vachishandisa glass, saka vanenge vachitoona zvose izvo zvinenge zvichiitika, especially kana ukagara wabata mishonga yavo vanenge vava kutokuona kuti unenge uchiita nezvei. Ndikabva ndati saka zvakanaka, zvinoreva kuti n'anga iyi ine masimba ende zvinhu zvangu zvichafamba zvakanaka. Handina kunge ndakaziva kuti ndainge ndichazosvika pakuuraya umwe munhu. Asi mudzimai wangu anoti it was a matter of me being unable to take care of my family, or that man being unable to take care of his family. Saka family ndiyo yakakosha, kunyange zvikanzi wauraya munhu, nekuti ari kuda kukudzivisa kuti unge uchikwanisa kuzoraramisa mhuri yako zvakanaka, unenge usina kuita chakaipa. Saka ipapo mukoma takabva tachizoenda kung'anga. Taenda kung'anga kuya ndopa ndakabva ndachizoratidzwa glass iri rainge riri mune imwe room. Takati tapinda mumatare, kainge kari kekutanga kutoendawo kung'anga. By the way, tapinda mumatare
takabva tachizoita zvatakaita. Mudzimai wangu ndiye ainge achinditungamirira ari kumberi, nekuti ina handina kana chatainge ndichimbonzwisisa. Ndiye zvekare ainge achinyora pasi pane zvose izvo tainge tichinzi tinofanira kuti tinge tichiita, nekuti inini ndainge ndisina kana kuconcentrata pane zvainge zvichiitika nekuda kwekuti ndainge ndichitotya, because mudare imomo ndainzwa zvimwe zvinhu zvainge zvichitaura, even though vainge vakatiudza kuti tisatya, nekuti zvinhu zvainge zvichitaura zvainge zviri zvinhu zvavo, vakati zviri kutokunzwai ende zviri kutotapawo mazwi, saka musatya zvenyu. But kusaidi kwangu ndainge ndichitya kuti zvinhu izvozvo zvaikwanisa kuti zvinge zvichizongobuda zvobva zvatotanga kutotirova. It was not easy for the first time kutoziva ende nekutowana proof yekutoti zvechokwadi zvipoko nezvikwambo zviriko. Saka ndainge ndichibvunda ndakagara pandainge ndigere, even though sekuru vacho vainge vachiti musadzitya imbwa dzangu, hadzingambourumii kana ndisina kuti ndisina kudzisaidzira kwamuri. Saka taitoita zvekutonyora, mudzimai wangu ndiye ainyora, kusaidi kwangu ndaitobvunda zvekutotadza kana kutobata peni kuti ndige ndichinyora. Ndikabva ndati kuna madhamu, imimi chinyorai, because handisi kunzwa zvakanaka. Saka ndakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichipinda mune imwe room, ndakanzi ndige ndichikurura zvipfeko izvo zvandainge ndakapfeka. Ndakakurura zvipfeko zvandainge ndakapfeka ndirimo murumu imomo umo matainge tiri mainge mutori nevamwe vanhu. Ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichikurura zvipfeko zvangu zvose kusara ndiri musvo. Ndasara ndiri musvo kudaro, ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora umwe mucheka wewaiti wainge urimo, wainge wakaita kunge gemenzi. Ndikabva ndachizonzi ndinge ndichienda mune imwe room. Ndakaenda mune room iya, ndapindamo ndopandakaona kuti madziro mainge muine micheka yewaiti kumadziro. Saka madziro awa mukoma akatanga kubwaira. Ndikabva ndachizoona micheka iya yava kuratidza zvinhu zvose izvo zvakaitika muupenyu hwangu, kurarama kwandakaita nevakandiitira kutsinye nevakandiganyira vose ndakavaona mukoma. Ndaiona upenyu hwangu huchiita sekunge ndainge ndava mumufi. Ndipo apo pandakazosvika pakuti mumwe wandainge ndichishanda naye akabva achizofind out kuti ndainge ndichishandisa certificate refake, uye zvekare nyaya iyi ainge achida kuti inge ichizoendeswa kumberi so that ndige ndichizorasikirwa nebasa. Apa ndainge ndakanzi kana ndikangomuona ndaifanira kuti ndinge ndichizosimudza hasha dzangu. Kusimudza kwandinenge ndazoita hasha dzangu ndo kuzokwanisa kumugadzira kwacho ikoko kwandainge ndichazoita. Ndakabva ndachizopiwa banga iro randakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimubaya naro. Saka pandakabaya murume iyeye nebanga, akabva achizotanga kubleeda, uye zvekare micheka yose yainge irimo murumu imomo yakabva yachizozara neropa. Ropa iri rakatanga kuchururuka zvekuti flow yose yakasvika pakuzara ropa. Then ndopa vakabva vachizondidaidza vakabva vanditi chibuda zvako. Handina kunge ndakaziva kuti kutomubaya kwandainge ndaita ndainge ndatomuuraya. Mangwana acho ndakati ndaenda kubasa, ndainge ndiine mushonga uyo wandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizonosiya muofisi make, because vakandiudza kuti musi iyoyo ainge achazotanga kurwara ende zuva rinotevera ainge asingazokwanisi kuti ange achizouya kubasa. Saka ndopandaifanira kuti ndinge ndichizotora mukana wekuti ndinge ndichizonoisa mishonga yavainge vandipa muofisi make. Ndakabva ndachizoita saizvozvo mukoma. Ndakati ndichikosvika kubasa ndokubva ndatoenda kuofisi kwake, ndikabva ndanopinda. Ndakabva ndachizotanga kumwaya mishonga muofisi make, ende ndainge ndichitotukirira ndichitotaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwaari. Ndainge ndichitaura ndichiti, iwe name hidden hausi
ukapora, urwere uhwo hwapinda munyama dzako ndo huchazokuuraya. Handiti iwewe unoona sekunge college ino ndeyako, ndeyababa vako, uye zvekare uri kuti nyaya iyi uri kuda kuti unge uchiendesa kumberi, zvine newe kuti ndiri kuraramisa mhuri yangu necertificate refeke, manje uchazviona ende uchafa. Kana wafa, vako vana ndivo vachatambura. Uyo achera gomba ndiye ari kufanira kuti ange achizonyuramo mugomba imomo, ende kana wawiramo mugomba, apa ndainge ndiine mavhu awo andainge ndiinawo. Mavhu awa mukomanashi ndainge ndakamapiwa nasekuru, vakanditi mavhu iwawo akatorwa paguva. Saka ndaifanira kuti ndige ndichizoti kana ndokanda mavhu ndichimamwaya muofisi make, ndaifanira kuti ndige ndichizoti gomba iro rawakazvicherera uchiti inini ndichanyuramo mugomba imomo, ndiwe wazowiramo mugomba, watowiramo mugomba name hidden, ende ndava kukufushira. Saka ndainge ndichitomwaya mavhu aya ainge asina kuwanda, ndichimamwaya zvishoma nezvishoma. Ndichimamwaya kudaro ndainge ndichipretenda sekunge ndainge ndichitomwaya mavhu muguva umo maainge ari muguva imomo. Saka ndapedza kuita saizvozvo, ndakabva ndachizobuda zvangu ndokubva ndachizoenda kuofisi kwangu, ndikabva ndachizotanga kumwaya zvekare mimwe mishonga iyo yandainge ndomwaya muofisi mangu yainge iri mishonga yekuti ndige ndichizova munhu anenge akachengetedzeka pabasa, kuitira kuti pasazowana zvekare umwe munhu anozondisimudzira mhepo mune ramangwana, nekuti ndinoshandisa macertificates enhema. Ndakabva ndachizotanga kufamba mune mamwe maoffices ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichipindamo mumaofisi nekuti varidzi vamo vainge varimo mumaoffices avo. Saka ndaiti kana muine munhu anenge arimo, ndaingomwaya mavhu padhoo repaofisi asina kumbowanda mavhu acho. Ndaibva ndachizoti vakafa havana chavanoziva, vakafa vakafanana nevanhu vakarara. Saka iwe ningi unofanira kuti unge uchizova semunhu akafa asina chaanoziva. Ndobva ndatoenda panext office kusvika ndapedza kudira mavhu mumaoffices ose. Ndakageza maoko angu. Ndapedza kugeza maoko ndopa ndakabva ndachizofonera sekuru ndikati basa ndaribata. Vakandibvunza kuti ndainge ndaribata nemazvo here basa, ndikati hongu basa ndaribata nemazvo. Vakabva vachizonditi alright, zvakanaka, ndakuona, aiwa wagona chaizvo. Vakandiudza kuti painge paine padiki pandainge ndakanganisa, asi zvainge zvichikwanisika kuti zvinge zvichizogadzirisika. Vakandiudza kuti ndichingochaisa ndaifanira kuti ndige ndichizosvika kumba kwavo tinge tichizozadzikisa mhiko nenguva yakakwanira. Asi mukoma pane zvakazoitika. Ndine hanzvadzi yangu uyo akazondifonera mushure mekunge arohwa zvekare nemurume wake. Saka pandakanzwa achindifonera achinditi ainge arohwa zvekare nemurume, ndakabva ndachizofonera madhamu ndikabva ndati ndainge ndichazodarika nekumba kwake ndichida kunzwa kuti chii chainge chaitika zvekare, because vabereki vainge vatondifonera vachiti kana zvichiita enda unomutora, otherwise angaurawa nebhinya rake raanogara naro. Saka semhuri tainge takatowirirana kuti ndo zvatainge tichida kuti tinge tichizoita. Kana ainge achazorohwa zvekare nemurume wake, taifanira kuti tinge tichizoenda tobva tanomutora, because zvainge zvatova nenguva yakareba zvichingoitika. Saka ndichibva kubasa ndokwandakabva ndachizoenda ikoko. Handina kunge ndakaziva kuti nguva dzatainge takaudzwa nasekuru dzainge dzakakosha uye dzainge dzitori part yemhiko idzo dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Saka nguva idzodzo mukoma dzatainge takanyorerana pasi, nguva dzacho dzakasvika pakukwana apa ndainge ndiri kumba sister yangu. Ndakabva ndachizofonera mudzimai ndikabva ndati nguva zvayafamba, iwe uchipinda mukombi ofaniso kuenda kwasekuru, ini ndava kutouya. Saka takazonosangana ikoko, but tasvika kwamukoma vakatanga kupopota
vakabva vachizotiudza kuti vainge vasingakwanisi kuti vange vachizadzikisa mhiko dzacho nekuda kwekuti tainge tanonoka kusvika. Vakazongotipa mafuta avo avakati mafuta awa munofanira kuti munge muchizomaisa mumafuta enyu ekuzora. Tikabva tachizodzoka zvedu kumba, hatina kunge takaziva kuti kwainge kuri kutokanganisika kwemhiko. Murume wandainge ndakagadzira akabva achizoshayika. Ndakanzi ndainge ndisingafaniri kuti ndige ndichizoenda kurufu rwake, but mukoma sezvo ndainge ndiine motikari yakakura, ndakabva ndachizokumbirwa kuti tinge tichizoshandisa motikari yangu kuzotakura mutumbi wemufi, because iye mufi ainge asina chaainge ainacho apa vainge vachida kumuvigira kumusha. Saka mukoma ndakabva ndachizongopa zvikonzero zvokuti ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichiindako, asi motikari mukoma ndakabva ndachizovapa motikari ndisina kubvunza sekuru kuti zvainge zvichiita here kuti ndige ndichivapa motikari kuti vange vachizotakura chitunha chemurume uyo wandainge ndakauraya. Saka vakatakura chitunha chavo vakaenda nacho kumusha vachishandisa motikari yangu. Vapedza kumuviga vakazodzoka zvavo vakandipa motikari yangu. Asi ndakatanga kusangana nemaspiritual problems. Ndakatanga kurota umwe mukadzi murungu achiuya kwandiri. Mukadzi uyu aiti kana akauya kwandiri aibva achizoti ainge achida kuti tinge tichirara tose. Mukadzi iyeye aiva ari mukadzi ainge akanaka kwazvo, ende kuti ndige ndichimurambira kuti handidi kurara newe ndaikoniwa nekuda kwerunako rwake. Saka ndaizongogumisidzira ndabvuma, asi ndaikoti ndichingopedza kurara naye ndaiona sikarudzi yangu yakamonerwa nenyoka zvokuti ndaitomuka ndichitoridza mhere. Mudzimai wangu aiti kana akandibvunza kuti kochi ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichimuudza kuti ndizvo izvo zvandinenge ndarota. Saka zvakaramba zvichingoitika kuti ndige ndichienda kuna sekuru vaya vainge vachidhura, because mari dzavainge vachichaja vaichaja mari dzakawandisa. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kumaprofita. Ndainge ndoenda hangu kumaprofita ndiri ndoga ndichingobatsirwa ndichingopiwa minamato yangu kuti zvinhu zvinge zvichiita senani. Ndainge ndisingatozivi kuti panguva yacho iyoyo zvose zvandainge ndichiita kwainge kuri kutotsipika mweya wemufi, ende ndichitsipika mweya wemufi ndichishandisa maprofita asina simba. Izvo zvainge zvokonzeresa kuti mweya wemufi unge uchizouya kwandiri uine hasha uye zvekare uine simba rakanyanyisa. By the time apo pandakazopedza zvidzidzo zvangu mukoma ndipo pandakazotanga kumuona manje, uye zvekare ndainge ndava nemabrothers angu maviri avo akatanga kungopenga. Ose vakatanga kungopenga vose at the same time vari kunzvimbo kwakasiyana, vakatanga kupenga zvikatinetsa semhuri. Ini semunhu ainge akauraya munhu ndakabva ndachizotanga kufambawo in secret, ndikabva ndachizoudzwa kuti mweya wengozi wainge watova mudzinza. Pandakadzokera kuna sekuru vakandidzinga pamba pavo vakandiudza kuti vainge vasingadi kundiona zvekare pamba pavo nekuti ndainge ndava kuda kuvapinza mumoto wandainge ndakazvivesera ndoga. Vakanditi makagara matokanganisa mhiko dzenyu, ndakakuudzai zvekuita hamuna kuzviita. Vakanditi pose pawainge uchifamba unofungidzira kuti ndainge ndisingakuoni here. Ndaikuona wani kuti waifamba usingadi kuuya kuno uchiti nekuda kwekuti ndinodhura. Saka pandakazodzokera kumba patakaramba tongosangana nematambudziko, mudzimai wangu paakanditi kotadii tachidzokera kuna sekuru nekuti ndivo vakatibatsira munyaya dzose idzi. Ndikabva ndaramba ndikati kwete, handifi ndakaenda kuna sekuru vaya vanodhura, zviri nani kuti tige tichitsvaka vamwe vanhu. Saka takabva tachizotanga kutsvakawo dzimwe n'anga. Takazogumisidzira mukomanashi tava nemishonga yatainge tichipiwa nen'anga dzakasiyana siyana. Once watanga kuita zvekuenda kun'anga unogumisidzira mumba wava nemapepa nemabhegi anenge akazara nemishonga, because n'anga yoga yoga kwose kwaunenge waenda unopiwa kana
chitsapo chemishonga iyo yaunenge uchifanira kuti unge uchishandisa. Ukaishandisa ukaona sekunge zvisiri kumbofamba, ndipo paunobva wachizotsvaka zvekare imwe n'anga. Watsvaka zvekare imwe n'anga iyoyo zvekare inokupa futi chimwe chitsapo chekuti unenge uchifanira kuti unge uchizoshandisa mishonga. Mukoma takagumisidzira tava nezibhegi iro rainge rakazara nemishonga. Ndikati ai zvinhu hazvisi kumboshanda izvi. Ndakazoenda pane rimwe sowe, ndasvikapo pasowe ipapo, then vakabva vachizondiudza kuti vainge vachiona sekunge zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbobuda munyika. Vakanditi kana ukambobuda munyika nemhuri yako, kana ukaenda kuSouth Africa ndiko kwatainge tichitarisira kuti taikwanisa kuzoenda, ndiko kwainge kuri nyore. Vakanditi kana ukambobuda munyika unozodzoka zvako, paunozodzoka mhepo idzi dzinenge dzambozorora nekutonhodzwa. Saka chimbobuda munyika. Mukomanashi ndakataura nemudzimai wangu, haana kumboramba, because ipapo mukomanashi tainge tava kutorara panze, ende musi iwoyo handiukanganwi. Mukoma takarara panze kunze kuchinaya. Taiti kana tikapinda mumba tikada kungonorara pasi tainzwa tichibayiwa neminzwa. Ende waiti kana wakagara, kana ukangoda kungobatwa nehope waitotanga kutobayiwa zvekare neminzwa. Ende taiona umwe munhu uyo aiita sekunge ainge ari mukati merimwe zilight, asi tisingaoni kuti ainge ari ani iyeye. Taibva tatonzwa voice richiti, hamungamurari munomu, ndingatokunzwirai tsitsi mukarara zvenyu panze. Apa kuchinaya mukomanachi. Takabva tachizongobuda panze tikabva tachizogara pavheranda apa kuchinaya usiku hwose. Takangorara takagara pamacheya nekuda kwekuti kwainge kuchinaya. Saka mangwana acho makuseni nemudzimai takaronga kuti tainge tava kuda kubuda muZimbabwe tinge tichienda kuSouth Africa. Sezvisinei mukuzongonotaurawo ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu, akabva anditi iwe wadiwa uya kuno kuName Eden kuno kunyika kwandiri, nekuti kuno kuvari kutoda mateachers. Ndakamubvunza kuti process yacho yainge yakamira sei. Akandiudza kuti ainge achazozama kuti ndinge ndichizokasika ndawana mapepa. Ndakabva ndachizosubmita mukomanashi mapepa angu awo andainge ndava nawo, then ndokubva ndachizokwanisa kuuya kunoku, but hazvina kuitika nezuva rimwe chete. Imba takatomboisiya mukoma tikatanga kugara kuEpworth, ndokwatainge tava kugara mune chimwe chicabin. Tainge tava kurara mu1 room imomo nevana vedu, because tainge tava kutya kutogara muimba yakakura, because tainge tichiona zvipoko. Ndo secret yangu yandiinayo mukoma. Kana kuri kunzi kunenge kuine umwe munhu uyo anenge achida kuita revenge, you have to be careful, nekuda kwekuti paunenge wafunga kuita revenge unokwanisa kuzogumisidzira waenda kun'anga, ende n'anga idzo dzinongokubatsira. Ende kana dzikaona kuti zvinhu zvacho zvinenge zvapanduka, n'anga ndopaunoona kuti haisi hama yako. Sekuri vavo vakandidzinga padare pavo, vakandidzinga kuita sekunge munhu ainge asina kukwana, ende vakanditi vainge vasingatokwanisi kutoti vange vachitondibatsira. Ndokusaka ndakazotanga kufambawo ndichienda mune dzimwe n'anga dzakasiyana siyana. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Revenge is for the Lord. I have now learned a lesson kuti Mwari ndivo vanofanira kuti vange vachiita revenge, not isu vanhu. Kusvika pari nhasi mukoma ndiri munhu wekuti ndigere hangu zvakanaka material wise. We have all that we want kuno kunyika kwatiri, but dzimwe nguva tinombozvibvunza kuti so I had to sacrifice hama dzangu dzose, because sezvandakuudzai kuti ndine madzikoma angu avo akatanga kupenga zuva rimwe chete. Havasi rivo voga vanopenga mudzinza mukomanashi. Hwatova urwere hwatopinda mudzinza, urwere hwekuti panowanikwa anenge achitorwara nepfungwa. Ende kwedu vanhu vanoti kana vakatanga kupenga havapenge zvezvekuti munhu anenge
kutetereka nenyika yose, asi munhu anenge achitopenga zvake ari pamba. Saka ndo nyaya yandiunzawo pano, rubatsiro rwandingatoda kana kuine vanhu vanokwanisa kundibatsira dambudziko mungoma randakaona nderekuti vanhu vacho vekumachechi, ndine mamwe maprofets avo andakatombotaurawo nawo, maprofets avo akati aikwanisa kundibatsira, asi ndakazoshamisika pavakazozviziva kuti ndiri kumhiri kwemakungwa. Ndava kunzi panotoda mari yekuti ndinge ndichibhadhara, ndikati imari yei futi, zvikanzi imari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzowana space ye1-on-1 naprofet. Saka ndakazongosiyana hangu nazvo semunhu akafamba mudzin'anga dzakasiyana siyana. Asi kana kuri kunzi kunenge kuine vamufundisi vanenge vachida kundinamatira, it's fine, vanokwanisa kukupai mafone numbers avo ndozotaura hangu navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi revenge is for the Lord. Kana ukada kuita revenge uri iwewe, hanzi unozogumisidzira waenda kun'anga, ukapinda mudzin'anga wozogumisidzira washandisa mimwe mishonga isina kunaka, mishonga iyo yekuti unogumisidzira wazokanganisa vanhu, ende vanhu vaivaya vozotanga kukumukira zvekare, kana chiri chipoko kana uri mweya wengozi. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with our brother mu comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, nyaya yandakanzwa yemakombi awo ekwa God Given yakaraisa ma-emotions angu. Saka ne-ex-husband yangu takazorambana mushure mekunge adzingwa basa. Ainge achimboshanda ikoko achiita zvekudriver makombi ekwa God Given. Tainge tichigara muWaterfalls panguva yacho iyoyo. Saka akati zvandisiri kupiwa mari yakawanda, ndawana kumwe kwandinokwanisa kupiwa mari yakati one day. Sezvamunoziva kuti makore iwawo apo kapisa makombi awo ainge achinzi makombi ekwa God Given, rutu yeGlenora vanhu vazhinji vakabroka. I think kana kuine vanhu vaiva nemakombi awo aifamba rutu yeGlenora makore iwawo, vanokwanisa kubvumirana neni kuti vanhu vazhinji vakagumisidzira vatobroka nekuda kwekuti makombi aingofamba parutu iyoyo ainge angori ekwa God Given because ainge akawanda. Saka murume wangu ainge achishandawo ikoko mushure mekunge murungu uyo waainge achishandira abroka ava kusakwanisa kuita mari parutu iyoyo, ndokubva murume wangu achizotanga kushanda. Zvakaitika mukoma zvinenge zvainge zviine mhiko mukati nekakuchekeresa. Murume wangu akati achingosimudza kombi apo paainge adzingwa basa ikoko kwa God Given mushure mekunge taenda ku-all night prayer yemusi weFriday. Saka murume wangu akati achinamata akapfugama, then pane vamwe elder vakabva vachizotanga kuchema, vakauya vakatanga kumunamatira, vakabva vachizomuudza kuti aifanira kuti ange achizosiya basa. Vakati ndo revelation iyo yavainge vapiwa yekuti aifanira kuti ange achizosiya basa nekuti ikoko ainge achazokonzeresa imwe accident yekuti ainge achazopinda kana mujeri. Saka nemusi weSunday paainge achifanira kuti ange achizoenda kubasa, ndopaakabva achizoudza murungu wake akamuudza kuti basa ainge ava kusarida. Akangomutuka pafoni mukomanashi. Murume wangu ainge akatoisa foni paloudspeaker. Saka amutuka kudaro, then murume wangu akabva ati it's okay, sezvo paine umwe waainge agara atotaura naye, hatina kuita zvedu hanya nazvo, hatina kuziva kuti chainge chitori chituko icho chaainge aisa pamusoro peupenyu hwemurume wangu. Saka murume wangu akati ava kufamba neimwe kombi itsva. Haana kufamba nekombi iyoyo for more than a month.
akabva achizoita accident mukomanashi. Accident iyo yakangoitika so funny, akangotiwo achingosimudza kombi iyo yaainge achidriver, then vamwe amai avo vainge vachitongofamba vakabva vatongomhanya nekumberi kwekombi ndokubva atova dhuma. Amai vavo mukoma vakabva vatotyoka ruoko. Murume wangu akabva asungwa akatombogara mujeri, asi panguva iyoyo tainge tichingonamata. But elder avo vakaita revelation vakatoti accident iyoyo iyo yakazoitika ava kudriver imwe kombi hanzi yainge itori nani than accident iyo yaainge achazoita kana kwanga kuri kunzi dai akaramba achidriver makombi ekwaGod Given, hanzi ainge achazotoita imwe accident yekuti painge pachazotofiwa zvekutorevesa, ende murume wangu ainge achazotofira mujeri. Ipapo akatombogara mukoma kujeri, asi elder vainge vachitotiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichaya kurwadziwa nekuda kwekuti it was God's grace kuti murume wangu ainge apinda mujeri asi kwemwedzi mishoma iyo yaainge akatongerwa, nekuti dai kwanga kuri kunzi dai akaramba achidriver makombi avo ainge achidriver angadai akazotoita life in prison, auraya vanhu vakawanda nekombi yekwaGod Given. Saka hambeno kuti painge pachida kuchekereswa vanhu here vachishandisa kombi iyo yainge ichidrivwa nemurume wangu kana kuti kwete. Kosei vakazotuka murume wangu kudaro? Mukoma vakamutuka, zvimwe zvakandirwadza zvokuti ndakatoyeredza misodzi mushure mekunge avaudza kuti basa ainge ava kusarida. Nai zvingatukirwa munhu here kuti basa handichadi? Handiti unongowana mamwe madrivers. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Saka nemurume wangu takazosvikawo pakurambana nekuda kwemamwe maproblems avo atainge tosangana nawo, like we were facing spiritual warfare, zvekuti murume akazoti abuda mujeri kuti ange achiwana basa mukoma zvainge zvisiri nyore. Ende iye dambudziko rakazoitikawo paari nderekuti ainge ava kusada kuramba achinamata. Saka ndaiti kana ndikamuti handei kuchechi tinonamatirwa, ainge asingachadi, uye zvikare akabva kujeri ava kuita zvekusvuta mbanje. Iye anoti akatanga kusvuta mbanje nekuda kwestress apo paainge ari mujeri. Saka takazotanga kunetsana apa nhamo yainge yapinda mumusha yainge iri very serious, then ndokubva tachizorambana nemurume wangu. Tarambana mukoma, ndikabva ndachizoya hangu kuno kuSouth Africa. So ndo zvakaitika izvi. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, kana kuri kunzi wakambofambawo nemotikari yemunhu ainge akaromba, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Pakaipa, please bring your confessions. Uye zvekare ndichikumbira support yenyu kuFacebook, link ririmo mucomment section. Ndichange ndichizoverenga mamwe maconfessions ikoko kuFacebook. So anenge ari maconfessions mamwe andinenge ndisina kuposta panapa paYouTube, so you can please follow me kuFacebook ikoko. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.